Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Zita rangu ndinonzi Knowledge, not my real name. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mukoma nashi wainge uri musi weChristmas. Pamba pandinogara tinogara takati pane vanhu vekuUganda, students emuno muSouth Africa uye zvekare nesu maZimbabwean. Saka vanhu vazhinji havana kuenda kumusha, kana neni handina kuda kuenda kumusha namadam because ndainge ndichizviziva kuti kubhodha kunozoita pressure kuenda zvekare nekudzoka. Saka pamba apa pandinogara mukoma pane kamwe kamwana ako kane 4 years. Kamwana ikako kane makaro apa kanondifarira, kanogara kakaita tek neni. Nigerian anogara pamba patinogara anotengesa mbanje dzandinobhema ndinodzitenga kubva kwaari. Saka akati ava kuda kubuda akabva achizoita mistake, akanipa zvipaketi zviviri. Chimwe chipaketi chainge chiine cocaine yakaita powder white, ndiko kainge kari kekutotangawo kutobata cocaine. Saka ndakataura naye paWhatsApp akabva ati no bro, ndaita mistake. Saka ndakabva ndachizongotora chipepa ichocho chainge chiine cocaine ndikabva ndachizoenda ndikangonochisiya ndakangochikandawo pambedha. Ndainge ndichida kuzongorova hangu maexperiments sezvo ndainge ndakatongoboekana padheni nditongori iron. Saka ndainge ndiine chikafu changu chandainge ndaorder. Apa kamufana kaya kainge kangori busy kari tek neni. Ndakabva ndachizobatidza TV ndikamuisira zvimakatuni zvavo zvana Cocomelon, kakasara kachiona makatuni aya zvekuti ndainge ndaisa cocaine pambedha ndainge ndatokanganwa nezvazvo. Saka ndainge ndichida kuti kana order yangu ikauya ndobva ndatongoshiridza chikafu ndotongochidyira mumotikari. Chimudududu pandakanzwa chichisvika pagedhi ndakabva ndamhanya ndikaenda ndikanocollecta delivery yangu, ndikabva ndashiridza chikafu changu ndobva ndanopinda mumotikari ndikavhara madhoo ndikaradzika seat ndikaita sekunge ndakarara zvangu ndichitolaza chikafu changu. Apa mufana ndainge ndichiziva kuti ndainge ndamusiya mumba achiona hake TV. Ndainge ndichiti kana ndikapedza then ndonorasa bepa mubhini ndobva ndachizoenda ndonokadzinga murumu mangu ndobva ndamborara zvangu ndichiseredzera. Ndakarova chikafu changu pore. Ndakaita kuda more than 1 hour ndichitongodya paya. Saka ndakabva ndachizoburuka mumotikari ndikaenda ndikanorasa mapepa kubhini ndokubva ndachizoenda kurumu kwangu. Mukoma ndakati ndichinopinda murumu mangu ndakabva ndachizoona kuti kamufana kaya kainge kakagara pasi apa kainge kakabata chibepa chiya chainge chiine cocaine. Imwe yacho yainge yakazadzwa muruoko rwekuleft, apa kachiita yekuhwira, kachiita yekufema, kainge kakangoti tuzu. Kakanditarisa pandakapinda mumumba apa masiriri. Mukoma nachi ndakapinda mumba ndikavhara dhoo nekukasika. Ndakabva ndafonera muNigerian akadzoka kumba achimhanya. Lucky enough vabereki vemupfana uyu ivo havatomborina kana basa nazvo kana akatora nguva ari mumba mangu. Nigerian akati apinda murumu mangu akangokatarisa akati ioverdose, anotofa mufana uyu, tinofanira kuti tinge tichizomurutsisa. Akabuda, paakadzoka ainge aine mimwe mishonga yaainge ainayo but iri yechivanhu. Akati ndo yavanoshandisa kuNigeria kana munhu akaita overdose. Akaitswanya akaisanganisa nemvura ndokubva tamupa mvura kuti ange achinwa, kakaramba wena. Apa kainge kava kutoda kutorovana nesu, kaitotoona sekunge isusu tiri vana vake. Takabva tachizomubata, ndikamubata mhino muNigerian
ainge akamubata musoro akamuvhura majaws ake. Tikatanga kumupa mvura yekunwa. Akati anwa akagara kuda about 5 minutes. Akati achida kunosimuka ndobva atanga kudzedzereka, akatanga kurutsa. Akarutsa cocaine yose mukomanashi, but kakaswera kari hai kamufana ikako. Kainge kabvisa zvino hembe apa kanhu kacho kainge kakamira kaiti kana kakaona vanhukadzi vepamba patinogara kaitanga kuvamhanyisa. Kakarohwa handizivi kuti how many times naamai vacho, but kaiita nharo. Havana kuzviona kuti mwana akatodhakwa necocaine. Kakaita usiku hwose kari high energy, kari hyper active, kachingoimba. Ivo pandakanzwa vava kunyanyisa kumurova, ndakabva ndachizoti kwavari, no, it's fine, ngaauye kuno. Mukomanashi ndakangosiyawo ndamuvharira murumu ndokubva ndachizoenda kumotikari ndikanogara. Kainge kachiimba izvo zvimasongs zvana Cocomelon nana Baby Shark. Ndakasiya ndadisconnecta TV because kainge kachiti dzikisai TV moibvisa kumadziro, ndikuda kuti ndinge ndichiona makatuni ndakatsika pamusoro payo. Ndo zvakaitika izvi mukoma kikikiki. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Anzi akafungidzira kuti yainge iri sherbet, akatanga zvake kuhwira izvo kwani anzi yainge iri cocaine. Yo, pakaipa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Komunigerian iyeyeko kana kuri kunzi akazokuisirai cocaine yacho mumbanje dzaanokutengeserai muchaita sei? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story. Makavigawo chitupa changu semukristu. Ndikudawo kuti mamwe makristu ange achindibatsira zvekare nevamwewo vanhu in general vanoda kundibatsira. Munokwanisa kundibatsira zvekare nemazano. Hanzi rume rimwe harikombe churu. Izvo ndo zvinhu zvandakaona zvakaitika ndisati ndaita accident. Mukomanachi ndakaona zvinhu zvakandityisa. Ndinoitawo zvekudriva mabhazi. Ndainge ndichimbodriva mabhazi, asi kozvinozvi ndava hangu kudriva matruck because ndava kutya kuramba ndichidriva mabhazi nekuda kwemashura andakasangana nawo ndichizonoita accident ende pakafiwa mukoma. My life has never been the same. Kurarama uchiziva kuti kune vanhu vakafa vakafira mubhazi iro rawainge uchidriva panguva yacho iyoyo. So my life before accident, ndainge ndiri munhu ainge achitarama life yake yainge iri right. Ndichidrivera imwe company. Please hide the name of that company. Handidi kuti munge muchizopublisha, asi ndichangonyora zita rekambani yacho iyo yandainge ndichishandira. Varungu vangu vane mabhazi akawanda. Mamwe acho anoshandisa mazita akasiyana but parent company iri imwe chete. Mamwe acho anoenda kwaMutare, Chipinge, zvekare Bulawayo, then mamwe ndiwo anoenda kuJoburg to Cape Town. Saka ndakatanga ndichadriva mabhazi elocal ndichibva maMutare ndichienda kuChipinge. Saka murungu wangu akazoti ainge achida kuti ndinge ndichizochinjwa route, ndikatanga kudriva between Harare, Joburg, taisvika zvekare nekuCape Town. Ndainge ndatova nemakore akati one day ndichimhanya route iyoyo yeHarare, Johannesburg, Cape Town. Ndainge ndava kutoziva road sekuziva kwandinoita zita rangu. Ndainge ndisiri munhu anonwa doro pabasa. Handina kumbogara ndakaita kana madhiri pabasa. Basa rangu ndainge ndichirikoshesa ende ndaiita zvandinenge ndanzi nemurungu ndinge ndichiita. Uye zvekare nekuda kwekuti
ndainge ndakakurira muchechi, murungu wangu ndainge ndisina kana mhosva naye, iyewo ainge asina mhosva neni, ende ndakabatsirwa nekuda kwekuti ndakakurira muchechi. Hakusi kuti ndainge ndiri mutsvene, asi ndainge ndichinamata. Nanhasi uno ndinonamata, but ndine confusion iri mandiri, ende ndinoda kuti munge muchindibatsirawo ipapo. Zvandaiita ndaitozivikanwa kunyange nemapassengers kuti pandaisimudza bhazi kana ndirini ndinenge ndakarigarira panguva yekuti tinenge tava kuda kusimuka kubva pagaraji, ndaitoita munamato ndoti Mwari fambai nesu kana vanhu vapedza kunamata. Ende vanhu vazhinji vaitoti kana uriwe mutyairi wedu tinoziva kuti tinosvika chete, ende basa rangu ndairifarira zvisingaite, nekuti kubva mukukura kwangu ndo basa randainge ndichida iroro nemwoyo wangu wose, rekudhiraivha mabhazi. Saka nerimwe gore mukoma ndakati ndiri pama off days angu ndo pandakazongonzwa kuda kushanyira vamwe amainini vangu kuChipinge. Amainini ava tainge tatovawo nemakore akati wandei tisingachazivi kuvaona. Inini ndaigara ndichivaona apo pandaidhiraivha ndichienda kuChipinge, saka ndaigara ndichivaona, but mama vaigara vachitaura nezvavo. Sezvo mai vangu vainge vakura, ndakabva ndati ndige ndichimboenda kunodongorera ivo amainini, sezvo vainge vari munhu wataitoziva mumhuri kuti vainge vasingafariri zvekushanyira vamwe vanhu, uye zvekare vainge vasingatofariri kushanyirwa nevamwe vanhu zvekare. Saka ndiri paoff kudaro ndakaudza mudzimai kuti ndainge ndafunga kuti ndige ndichimboenda kumusha kuChipinge, ndainge ndichida kunoona amainini vangu. Mukadzi wangu akatomboramba akati haina, handionese kunge zvinoita kuti munge muchienda kunovaona. Mudzimai wangu akati the Holy Spirit is saying no. I remember ndichitomuudza kuti idzi nyaya dzekuti chese chese chamunenge muchida kuita musingadi kuita munenge muchingoti the Holy Spirit this and that, muchatukwa naMwari. Ndakabva pamba, tainge tisingatowirirani nemudzimai wangu, saka ndainge ndiine motikari yandainge ndichishandisa, yainge iri Ford Ranger double cab, yainge iri motikari yemurungu wangu, but yainge iine GP registration. Sezvo murungu wangu ainge achivimba neni ende aindifarira, ainge akatondiita mukuru wema drivers cross border, uye zvekare nevainge vachifamba nerutu yeBulawayo. Saka ndainge ndichishandisa motikari. Saka pandakaenda kuChipinge, I think kuti ivo amainini kuda vakafungidzira kuti motikari ndeyangu, havana kumbondibvunzawo kuti kasi wakatenga motikari here. Ndakangosvika, ndakangogarukawo ndasvika pamba pavo ndichitofara, because amainini ava chaikonzeresa kuti ndirambe ndichidzokera kwavari, amainini vakandibatsira apo pandainge ndichifanira kuti ndige ndichinyora grade 7, kwainge kuchidiwa mari. Apa vabereki vangu mari vainge vasina, saka amainini vainge vachishanda sahouse girl makore acho iwawo, vakakwereta mari vakazoita kuda gore rose vachibhadhara mari iyoyo. Ndokusaka ndainge ndichivafarira. Ndakatotenga grocery, ndikatovatengerawo hembe ndichiti ndikuenda kunoona amai vangu. Izvo mukomanashe ndainge ndichitonotora macases. Ndo pandiine confusion ipapo kuti murungu wangu ndiye akachekeresa here, yainge yava nguva here yekuti mabhazi ake ange achimbonwa ropa, sezvatinoziva madhiraivha kuti vamwe varungu vedu vatinoshandira vane mabhazi anoita nguva yekuti anofanira kutombodirwa ropa kuti arambe achingofamba pasina maproblems, kana kuti amainini vangu vane mhiko dzavakandiitira. Ndasvikapo pamba pavo vakangotanga kungondibvunza mimwe mibvunzo yekuti ndainge ndava kusafila comfortable. Vaingondibvunza mibvunzo yakaita sekuti saka kana muchienda kuJoni munofamba mazuva api. She wanted to be specific, uye zvekare nemari yacho iyo yandainge ndichiwana pamwedzi vainge vachida kuziva kuti ndinowana mari. Saka vachitaura kudaro vaita sekunge munhu ari kutongo
Farao kuti mwana wake akapiwa promotion kubasa, but ndaiti kana ndikatanga kufunga nezvazvo ndobva ndati but mainini vari kutoita vachitondiudza magaramoyo apa, but tobva tatotanga zvedu kutongoseka. Pane mamwe mashoko avo avakataura musi wandakazosimuka ndichiti ndava kudzoka kuHarare. Vakati munhu anofamba nemabhazi anofanira kurarama achiziva kuti upenyu hwevanhu avo vanenge vari mubhazi rake, upenyu hwavo hwese hunenge huri mumaoko ake. Hazvine ngozi izvi zvekudhiraivha mabhazi evanhu. Kuvanhu vacho kana vakafa uchidhiraivha bhazi racho unenge watoparira dzinza rekwako ngozi. Ini handingamboshuviri kuti wangu mwana ange achiita zvekudhiraivha mabhazi. Saka vakangotaura mukoma, pavakataura mashoko iwawo ndakangofila somehow I did not feel comfortable at all. Vakazotondikumbira mari, ende saamai ndainge ndisingadi kuvapa mari, but ndakazongogumisidzira ndavapa mari, ende havana kumbondikumbira mari yakawanda. Vakati vainge vachida 30 US, ndikazovapa iri 50, ndavapa 50. Vakandidzosera change ye20, vakati ndikungoda 30 chete. Ndikati ko zvamanga magara muine mari apa manga muchiti hamuna kana cent? Vakati no, ndiri kungoda 30 iyoyi, chitora 20. Manheru acho mukomana Ashe ndakazoti ndavakomba ndakarota ndiri muroad, ndiri muhighway. But chakandinetsa mukomana Ashe ndechekuti ndakati ndirimo muhighway kudaro ndakazoona kuti highway iyi yainge ichidarika nemumakuva, kuruboshwe nekurudyi ainge ari makuva chete. But ndakaona chiso chavo amainini, saka hana yangu yakatorova. Ndikati kasi ndanga ndichifanira kuti ndige ndichiita accident here ndichibva kuChipinge. Saka zvinhu zvakangondinetsa. Mudzimai ndakasarudza kusamuudza. Ndakabva ndachizoenda kubasa sezvandainge ndakajairira. Ainge ari makuseni-seni, bhazi rangu rainge riri painspection. Tainge tichifanira kuti tinge tichizosimuka na12 PM takananga kuJoburg. Saka ndichinosvika kugarage ndakaona boss vangu vainge variko kugarage. Vaiva munhu wekuti vaisabatika, especially kumagarage. Havabatiki zvekudaro, vanowanzo kutuma munin'ina wavo anova ari iye manager. Saka boss vangu munhu akanyarara, havana dzungu, havadi kutaurisa, ende kashoma kuvaona vachitaura nemabus drivers, even nemacontrollers edu. Vanongogara vakati zii kana kuri kunzi vanenge vauyawo kugarage. Asi zuva iroro vakaita zvinhu zvandainge ndisina kumbovaona vachiita. Ndakati ndakagara nditori nevamwe vakomana vatainge tiinavo, mamechanics epagarage ipapo. Ndakangocheuka, ndakangonzwa voice rakanditi tarisa uone kubhazi rako zviri kuitika. Ndopa ndakaona kuti boss vainge vari busy vachitenderera bhazi rangu, kwete kamwe chete kana kuti kaviri, asi vakaritenderera 7 times, vachiita sekunge pane chavainge vachitsvaka, chinhu chainge chiri pasi pebhazi. Vaiti kana vakafamba vokotama vodongorera pasi pebhazi, then votarisa vachida kuona kuti hapana munhu ari kuvaona here, vosimuka vachifamba zvishoma nezvishoma. Saka pandakaramba ndakavatarisa ndopa ndakaona kuti vaita sekunge munhu ari kutaura asi vachiita zvekuzevesera pasi. Ndakazoona vachipinza ruoko rwavo mujaketi ravainge vakapfeka. Ndokubva ndachizovaona vachiburitsa something mujaketi, vakakanda goko rezai mubhazi. But ipapo handina kunge ndakaziva kuti vainge vakanda goko rezai mubhazi padhuze nedriver's seat. Saka vakabva vachizodaidza umwe mukomana wandaiwanzo kufamba naye, who was my assistant. Vakabva vabuda naye. Pandakaona kuti vainge vabuda naye, ndisati ndakwanisa kumubvunza kuti ainge aonawo here izvo zvandainge ndaona. Pavakomana avo
tainge tiinavo vana makanika zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichivaudza kuti ndo zvandainge ndaona murungu wedu achiita, because pakati pevakomana ivavo painge paina tsano vavo bosi vedu. Saka ndakaona kuti zvainge zvisingaite ndikaramba hangu ndakanyarara, asi ndainge ndichida kuti tinge tichizoidiscasa issue iyoyo tiri two nemukomana wandaifamba naye. Saka ndakabva ndachizofamba ndikaenda ndikanopinda mubhazi, ndikaona kuti vainge vasiya vakanda goko iroro rezai padhuze nesiti radhiraivha. Ndakaburuka ndikatsvaka chimuti, ndikabva ndachizotanga kutarisa goko riya rezai, ndikabva ndachizoona kuti rainge rakazara ropa, ende ropa iroro rainge riri fresh. Zvinhu zvakandikatyamadza, ndakangotorawo goko iroro ndichinamata ndikaenda ndikanorirasa. Kunyangwe rwendo rwekuenda kuJohannesburg rwakafamba aro zvakanaka. Bhazi rainyatsokufamba zvakanaka, uchinatsokunzwa kuti aiwa injini yakadzikama. Semazuva ose ndichifamba, mapassengers vaiseka, vamwe pamafoni, vamwe vakarara. Asi kana ndiri seni, hana yangu yainge isina kugadzikana. Rimwe divi repfungwa dzangu rainge riri kuChipinge, rimwe riri pagaraji. Zvose zvainge zvaitika zvainge zvichingondivhiringidza mupfungwa kuti what was the meaning of all of that. Saka ndakabva ndachizotanga kuzvimanikidza kunamata, ndichiti zvimwe kuda ndaikwanisa kudzikamisa hana yangu, because yairova zvisingaiti. Ndainge ndava kutonzwa hana yangu ichita sekunge inorova, ichirovera nechemumukanwa umo. Ndaidzwa kuti ka ka ka, hana ichirova, but kunamata kwose kwandakaita hapana chakaitika. Izvozvo ndizvo zvakanyanyisa kundityisa kupfuura zvose. Takasvika muJoburg zvakanaka, tikasiya vainge vachifanira kuti vange vachizosara muJoburg, ndokubva tachizoenderera mberi nerwendo rwekuCape Town rwainge rwakareba. Ndakaneta ipapo, ndainzwa kuti ndakaneta, ndakaremerwa, asi hatina kuita tsaona. Ndakamboita nguva ndichizorora ndisingadi kubata bhazi, because ndainge ndichingonzwa kungobvunda. Ndairota zvekare hope, ndichingorota makuva, but makuva awa ndaimarota mamwe acho ari muhighway. Saka ndaiti kana ndikamuka ndobva ndatanga kunamata ndichiti I rebuke that spirit. Takasvika kuCape Town tikazorora. Kwainge kutori nevanhu vainge vakatimirira nechekare. Usiku tisati tadzoka, ndakarota hope dzakandityisa zvekuti ndakamuka ndichibvunda. Ndakaona boss wangu, ndakanyatsokuvaona. Ipapo pandainge ndichirota, ndaitoita sekunge zvinhu izvozvo zvainge zvichitoitika. Ndakaona boss wangu vainge vakagara patafura. Paiva nemazai ainge akabikwa, avo ainge akagadzwa pamberi pavo. Saka vakabva vachizotanga kuverenga mazai iwawo. Ainge akawanda, but vaimaverenga zvishoma nezvishoma, kuzevezera kuya kwandainge ndakavaona vachiita tiri pagaraji pavo, ndo kuzevezera zvekare kwavainge vachiita panguva yacho iyoyo. Saka vakazotanga kudya mazai iwawo rimwe nerimwe. Chakandishamisa mukomanashe ndechekuti vaiti kana vakapwanya zai, ndaiona mukati mezai muine musoro wemunhu. Uye zvekare ndiri kuhope kudaro, ndakakwanisa kuverenga nhamba yemazai. Ndakazoirangarira nhamba iyoyo yemazai mushure mekunge paitika accident, ende nhamba yacho yevanhu vakafira muaccident yakangofanana nenhamba yemazai awo andakaratidzwa kuhope. Asi panguva yacho handina kukwanisa kuti ndinge ndichizvibatanidza. Ndakamuka ndichiona boss vangu vainge vachitsvaira makoko aya emazai, but vaimatsvairira vachienda nawo kumakuva. Vaiti vachitsvaira kudaro, kana vakaona kuti vanenge vasiyirira kagoko kezai kumashure, vaitodzokera kumashure votanga kutsvaira kusvika vachizonosvika kumakuva. Ndo pandakabva ndachizovhunduka ndikamuka. Pandakamuka
ndainge ndichiita kudedera uye zvekare ndichiita kudikitira. Takapinda muroad mushure mekunge vakomana valodha havo bhazi Cape Town to Joburg. Tainge tiine vamwe zvekare neimwe luggage yatainge tichifanira kuti tinge tichizotora muJoburg. Mukoma takafamba zvakanaka, tainge tichibatsirana naassistant driver uye zvekare tainge tiine umwe watainge tichifanira kuti tinge tichizotora muJoburg. He was another driver. Rakewo bhazi rainge raita breakdown, saka taifanira kuti tinge tichidzokera naye kuZimbabwe sezvo mazuva ake ainge ava kuda kunopera, ainge ari papassport. Tasvika muJoburg takaenderera mberi nerwendo rwedu sezvo tiri vaviri tainge taneta. Takambobatisa umwe wedu akazondipa bhazi, tava kuda kunopinda mubhodha ndobva ndatora bhazi ndikatanga kudhiraivha. Hatina kumbogara kwenguva yakareba rufu kana ruchikudanai because I think takaita less than 20 minutes mubhodha. Mufunge zvenyu mukoma kuSouth African side handitauri because vanhu vakati vachienda kunodhindisa mapassport avo, kune umwe weHome Affairs akangonovhura chikebhini chake akatoti vamwe ngavauye panapa. Saka vanhu vangu vainge vari mubhazi rangu vakabva vachizongoenda vakanofoma queue, vakabva vatodhindirwa very fast mapassport avo. Tikatotaura tikati tichanorohwa delay kuZim side because zvaitika apa kuti muSouth African angatiitira fast yakadaro because ainge asingambotarisi zvakawanda, aingodhinda chete, achingodhinda sematauriro ainge achiita mapassengers. Takazoti tava kuZim side. Tasvika kuZim side mukoma bhazi redu rakatongorwa quick inspection, zvazvekuti kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichizova nenguva yacho iyoyo because hatina kugara mubhodha. Bhodha munoriziva kuti vakomana especially kana vachida mari vanokurova imadelays akaita sei. Takasvika paine queue yemabhazi asi redu rakatongorwa inspection gagagaga. Vanhu vakazototi vachitopedza kudhindisa mapassport avo, inini ndainge ndatopedzerwa zvinhu zvangu nechekare. Tikatobuda ndisu uyo kupinda muroad. Takatomboita nguva tichitaura nezvayo nyaya iyoyo tichiti saka Mwari vari kufamba nesu because mazviona zvaitika mubhodha. You saw that miracle that happened. Mukoma hatina kunge takaziva kuti mweya werufu ndiwo wainge watotiyambutsa kuti tinge tichikasika tabuda mubhodha. Zvimwe kuda munhu ane time yake yekutoti anotonzi na 10 past chakati you are supposed to be dead because mafambiro atakaita ipapo handina kukwanisa kumanzwisisa. Pandakatora steering kwainge kuchangobva kunaya zvishoma asi I was in control ndisingamhanyi. Ndakati ndadriver mukoma, pane pandakambonzwa kuti aiko zvino zvindaneta but ndikati arga ndimbochovha. Ndo pandakabva ndachizoona muti uyo wainge wakakura zvisingaiti, wainge uri pakati pemugwagwa. Saka ndichizonoona muti iwoyo ndakatombotanga ndadzikisa window kuti ndige ndichimborohwa nezvimhepo just to refresh nekudzinga hope. Ndo pandakabva ndachizoti ndatarisa kumberi ndakabva ndachizoona kuti muroad pacenter line chaipo, kwete parutivi kana padivi pemugwagwa asi pacenter line pakati chaipo painge paine zimuti rainge riripo. Ndakafungidzira kuti maybe ndini ndainge ndichiona zvinhu zvainge zvisiririzvo but ndo zvainge zvichitoitika mukoma. Ndakatombopukuta face yangu because muti uyu ndichiuona maybe wainge uri about 50, 60 or 70 meters kubva pandainge ndichiri but ndainge ndisingamhanye zvekuti I had enough time to stop the bus safely. Sezvo ndainge ndisiri kumhanya ndakabva ndangonotsika mabreak. Mukoma kutsika kwandakaita mabreak amene kuti ndo painge paine mhiko yacho here kuti ndikonotsika mabreak. Ndo pandakanzwa sound from the right side. Ndakanzwa kuti bvu, kuti bvu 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 bvu. Bhazi rakaita sekunge rakasimudzwa kubva pasi
rakatoita sekunge rava kubhururuka on the right side, rakaita sekunge rainge ratsika chimbambaira chikaputika. Tai mukomanashe rainge raputika. Handicharangariri zvakawanda because I lost control ndichinonobondera pamuti uya wainge uri pakati peroad. Ndakanzwa vanhu vachichema, vamwe kushevedzera vachiratidza kuti vainge vatsikirirwa neluggage iya yainge iri kuback seat. Kana ndiri seni ndainge ndava kungoona rima, ndainge ndakatsikirirwa nesteering wheel. Handina kana chandainge ndichaziva kuti ndiripi, kuti chii chiri kuitika. Apa ndainzwa kurwadziwa zvisingaiti, ndainge ndatovhunika gumbo mukoma nekutsemuka mbabvu dzangu. Panguva iyoyo ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndafa. Pandakazomuka ndakatombofungidzira kuti maybe ndiri kudenga kana kuti ndaenda kugehena. Vanhu vainge vafa, pakafiwa mukoma, pakafa vanhu vakawanda. Inini ndikasara ndiri mupenyu, ndiri muchipatara kudaro. Apa ndainge ndavhunika gumbo, mbabvu dzakavhunika, chest yaita kurwadza. Ndo pandakazoti nerimwe zuva, wainge uri usiku, I think it was somewhere kuma past 11 p.m. or 12 midnight, I don't remember very well. Saka matainge tiri mainge muine rimwe window rainge risinganyatsokuvharika zvakanaka. Ndainge ndisirini ndega, mainge mutori nevamwe varwere vainge varimo muintensive care unit. Saka paiva paine mumwe murume uyo ainge atombopopotera nesi akati, imi nesi dai matora kana curtain mavhara mhani pawindow apo, because ndinotya kana wava usiku ndinonzwa kutya, chingotsvakai chekuti munge muchivhara plus pari kupinza chando kana uri usiku. Saka nesi vaya vakangoti ndichazoona kuti ndoita sei. Havana kuzogadzirisa window riya. Ndiri muchipatara kudaro mukoma, ndiri pakati pekurwadziwa, ndo pandakangotarisa kuwindow ndikaona ruoko rwainge rwuri rweblack. Ruoko irworwo rwandakaona handizivi kuti ndainge ndichirota here kana kuti zvaitoitika panguva yacho iyoyo. Ndakaona ruoko, ende ruoko irworwo rwainge rwine nzara dzainge dzakareba, asi ruoko urwo rwaita sekunge rwainge rwakazodzwa matsito, rwainge rwuri rweblack. Chakaizoita kuti ndinge nichiona kuti ruoko urwo kuda nderwaamainini vangu. Amainini vangu ndainge ndakambovatengera watch iyoyo. Ndaigara ndichingovabvunza kuti asi nhai mama, sei ndisingambokuonei makapfeka watch yenyu? Ndainge ndakavatengera watch yekuTrueWave. Watch iyoyo yakauya iri a 3-piece watch, yainge iine ka necklace zvekare netuma earrings. Saka ndakavapa watch ndikati ka necklace aka sezvo kakaita kechisikana, maybe hamuzokafariri, oro ma earring acho munokwanisa kuzongopawo kana vazukuru venyu, asi watch ndeyenyu mama. Watch iyoyo mukoma yainge iri yegold, yaita sekunge ine tuma diamonds so pamusoro payo. Asi chakaita kuti ndinge ndichiziva kuti ndo watch yandainge ndakatengera amainini vangu ndechekuti yainge yakatonyorwa kunzi TrueWave mukati mayo. Saka zvakandinetsa kuti munhu ane ruoko rwakaita black kudai, then obva achizopfeka watch inoratidza kuti inyowani watch iyoyo, ende yakatodhindwa mukati mayo kuti TrueWave. Ndakati ndakatarisa kudaro, ndo pandakangozoona kuti handisisiri muroom mandainge ndiri muya nevamwe varwere. Ndakatoona kutoti ndainge ndava kuita sekunge ndiri kumamesha, kuita sekunge ndiri pakati pesango. Ndakabva ndachizoona amainini vangu manje, pandakavaona vainge vakapfeka garments reblack. Kufesi kwavo kwaisaoneka, but kana uri kuhope it's like unenge uchikwanisa kutoziva kutoti munhu uyu ndinhingi. Saka ndakatovaona vachitofamba, ndokubva vachizopinda mumakuva. Ndikati kwa musango rino ratiri harisi sango, asi
mutori nemakuvaka. Ndikabva ndatanga kuvatevera, but ndichivatevera kudaro ndaitya manje, ndainzwa kuvatya. Vakati vachitanga kufamba, makuva aya akashanduka ukabva wachizova umwe munda wainge wakakura mukoma zvekuti ndainge ndisingakwanisi kuziva kuti munda iwoyo unotangira kupi unogumira kupi. Munda iwoyo wakazotanga kumera makuva, ndakatoona makuva achitobuda muvhu, saka painge paine makuva matsva. Ndiko kwatainge tichienda. Takafamba kuda hazve about hour ndiri kuhope tichingofamba kusvika tichizonosvika kwainge kuine makuva matsva. Zvavakazotanga kuita ndo zvakandishamisa. Paguva roga roga rainge riri guva remunhu ainge achangobva mukuvigwa, painge paine chikwangwani chiya chatinoisa kana tichangobva mukuviga munhu. Saka vaitora chikwangwani ichocho vobva vaverenga. Vaiti kana vakaverenga, mukoma vaita kugegedzera kuti hee, vobva vatanga kuseka. Vaiti vakaseka kudaro, chikwangwani ichocho vaibva vachizochigamuchidza vanhu vandainge ndisingaoni, asi ndaingoona maoko aingo appear out of nowhere, ainge akasviba kuita black. Vobva vagamuchidza maoko iwawo vomapa chikwangwani ichocho chinenge chiine zita remunhu. Vakati vachifamba from one grave to another, paguva rimwe nerimwe vaiti vakaverenga zita remunhu iyeye nekufa kwaakaita, vobva vaseka, vobva vati hee, vobva vapa ruoko runenge rwabudikira kumashure kwavo vorugamuchidza chikwangwani chiya. Saka ndakati ndichifamba ndichivatevera, vakatanga kuverenga manje, vachiverenga kuti 1 2 3 1 2 3, vachiverenga kusvika nhamba yakwana yevanhu avo vainge vachida ndokubva vanyangarika. Saka pavakangonyangarika ndo pandakabva ndaziva kuti nhamba yacho ko inga 1 ndiyo iya nhamba yevanhu vakafa mutsaona. Asi vakangonyangarika, ndisina kana kugona kutaura navo. Ivowo havana kana kutombondiona, maybe havana kutozviziva kuti ndainge ndavaona pane zvose izvo zvavainge vaita. Pandakazobuda muchipatara, zvinhu hazvina kungoperera ipapo nekuti ndainge ndapora nekupona. Yangu mhuri yainge ichitofara kuti ndainge ndapona, but kutaura chokwadi, ipapo ndipo painge patanga imwe nhamo. Mapurisa akauya kuchipatara vakatora statement. Ndakatorwa statement yangu ndichiri pakutorwara, ndisina kana simba, apa vachida statement kubva kwandiri. Vakandibvunza mibvunzo yakawanda zvekuti ndaizongogomisidzira ndava kuyeredza misodzi. Vakandibvunza mibvunzo yakaita sekuti waimhanya here, uchiri kurangarira kuti wainge uri mugiya namba ani, kuspeed yako wainge uchimhanyira muchii, wainge uri kulane ripi, waiva kuright kana kuti kuleft, wainge wakatakura vanhu vangani, wainge wakadhakwa here, wainge wapedzera kurara nguvai, kuweti wakapedzera kuita nguvai, wakambomisa bhazi here, wakambobata matai ebhazi here, bhazi iro pachezvaro rainge rakamira sei, kana iro bhazi racho vakange vachiti vainge vachazoenda kunoritarisa. Tai racho rakaputika, ndainge ndisingatozvizivi kuti rinotoongororwa. Tai rakaputika rakatoongororwa hameno maybe nana mechanic ivavo vekuma traffic department vakazonyora report. Saka ndakazonzi nyaya iyi yainge ichazoenda kudare. Zvechokwadi mukomanashi, nyaya yakaenda kudare. Ndikabva ndachizopiwa masummons ekuti ndinge ndichizonomira pamberi mudare ramagistrate. Nyaya yacho yainge yakanzi culpable homicide. Zvinhu zvandainge ndisingazivi, ndikatodzidziswawo kuti zvinoreva kuti unenge wakonzeresa kufa kwemunhu kana kuti vanhu, kunyangwe wainge usingadi kuuraya vanhu ivavo. Pandakapinda mudare kekutanga, handina kuona magweta chete namagistrate.
Ipapo ndo painge pakaoma because ndakaona hama dzevanhu vainge vakafira muaccident. Vazhinji vaitonditarisa neruvengo, vazhinji vaiti kana vakanditarisa vaitotanga kutochema kuratidza kuti vainge vakandivenga. Mumwoyo mangu ndakanzwa kuremerwa nekuda kwesituation yandainge ndava mairi. Kana kuri sekukambani kwedu, kambani yakati bhazi rainge riri roadworthy, tai rakaputika zvisingatarisirwi, uye zvekare ndainge ndiri driver ainge aine experience. Ndakapiwa gweta, asi chinhu chandakacherechedza chainge chiri chinhu chimwe chete. Bosi wangu haana kumbogara auya kudare, asi vaingotumidzira vanhu vachingotaura nevanhu pamafoni. Kana ndiri seni, havana kumbogara vakauya kuzondiona ndiri kuchipatara. Kunyange pafoni havana kumbogara vakataura neni kana kutaura nemudzimai wangu. Ndakanzwa mudzimai achiti akavakumbira mari, anzi vakangofura message, ndopa akazonzwa ava kufonerwa namanager. Vakamuudza kuti mari yainge ichazounzwa kumba. Zvechokwadi akazopiwa mari yekuti anga achikwanisa kuwana kutengawo chikafu pamba. Zvizhinji zvaitaurika mukoti handina kana chandainge ndichimbonzwisisa, but pakupedzisira dare rakazoti ndainge ndiri guilty. Pandakanzwa zvichinzi ndainge ndiri guilty, hana yangu yakarova. Ndikati saka zvinoreva kuti kudii? Yainge isiri mhosva yangu kakuti tai rakaputika, but mutongi akatoti ndainge ndiri guilty, asi akazoti kunyange ndainge ndiri guilty, asi hameno kamwe kachirungu kaakashandisa kekuti circumstances what ndikabva ndanzi a suspended sentence, uye zvekare license rangu was going to be suspended. Ndakaremerwa uye zvekare ndikatemererwa kuti ndinge ndichizoita counseling. Mukomanashe ndakapunyuka jeri, asi kunyange hazvo ndakapunyuka jeri randiri kurarama ndiri mariri pari zvino ndiri kunze kudai, hazvina kumira zvakanaka, because hope dzandinogara ndichirota panonzi pafa vanhu haisi nyore mukomanachi, especially kune munhu uyo anenge aine motikari kana kuti bhazi rinenge riine vanhu vanenge vafa vari mariri iye achidriver. Hope chaidzo mukomanachi, kuti ndinzi ndarara hope, sometimes it is very difficult. Ndinokwanisa kurara after 2 kana kuti 3 days. Ndodawo kungobvunza kubva kuna nachiremba kuti sezvo ndichidriver ndinokwanisa kudriver mukomanashi kana kwezuva rose ndisina kana kumbozorora, I mean 24 hours. Ndinozirova 24 hours ndichidriver without even resting. Saka ndoda kungobvunza kuti zviri normal here, because ndinotomboedza kutombopaka, ndomboedza kurara, but ndinenge ndakangosvinura, hadzibati. Kunyange ndikateerera music, kunyange ndikaita sei, ndinokwanisa kuzoti after 2 days ndopa ndonzwa kuti iko zvino zvindaneta. Ndikangomisa track rangu ndikangoenda kumbedha kungonodai, ndobva ndatorara. But ndikarara kana zve 1 hour 2 hours ndinobva ndamuka. Kana vakomana vatinoshanda navo vandoziva kuti mudhara kana akatanga kufamba anofamba. Ndinodriver without even resting mukoma. Ndakambodriver nerimwe gore kana murungu wandinoshandira akashamisika, because takasimuka tiri convoy tiri vatatu, matrack emukambani yedu. Tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunotora mabuilding material kuJoburg, but tainge tichibva nezvimwe zvatainge tichibva nazvo muHarare. Saka takasimuka tose, then tikatombomira paroundabout, but takazongoti tasimuka mukoma, sezvandikukudzai kuti handirari and handinzwe hope. Vakomana vandainge ndiinavo takangoti tatifambei, ndokubva vati komana ngatimbozorora, but inini ndakatongoramba ndichikwenya, because ndakaona kuti chekuzororera hapana, handisi kunzwa hope. Ndikakwenya ndakanobata Beit Bridge ndisina kana kumbotsumwaira kana kuita sei. Ndikayambuka
ndikanoti Joburg nokumborara nokumboita sei. Ndakazotorara ndatopedza kulodhewa muJoburg, ende kana ndorara mukomanashi 1 hour 2 hours, ende kana ndarara ndinoita sekunge ndinenge ndatorara hope kana dze10 years. Ndinenge ndava refreshed, ndava fresh. Saka ndizivi kuti urwere here kana kuti inhau iyo iyi yekuti semunhu akakonzeresawo such an accident ndo upenyu hwacho hwandava kutongorarama. Ndinonamata pese pandinenge ndiri, ndinenge ndiine bhaibheri rangu ndichinamata, ndinotsanya, and I always pray kuti dai Mwari vakwanisa kundinzwirawo nyasha, but ndinongogara ndichingofunga, kungorota dzimwe hope dzinotyisa. Saka chazondiunzawo pano mukomanashi, dambudziko rangu hombe ndiro riri. Handizivi kuti mweya wangu sei usiri kuwana zororo, kunyangwe nyaya yangu yakatomboendeswa kukoti but ndikabuda. Sei ndiri muKristu but ndichishaya hope, ndichiramba ndichingofunga about vanhu avo vakafa. Sei ndichimboona mamwe mafaces avo. Ndotsvaka here rubatsiro kun'anga kuti ndinge ndichikwanisa kuziva kuti chii chiri kumboitika, plus ndizivewo kuti akakonzeresa accident iyi ndibhosi vangu here kana kuti ndihama inini. Please mukoma ndibetsereiwo, kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Saka vamwe ndo zvavanosangana nazvo vachizonoita maaccident. Hanzi kunyangwe ndainge ndiine hope dzandainge ndichirota, but handina kunge ndakaziva kuti it was going to be an accident. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section.